tabudzira mani kiri light munoti light ndiro here mune something chingori off so ne phone inas ne kam phone I don't know. Hi guys, tadzoka manje ma comments avepo. Hi guys. Hey guys. Hey guys. Hello guys. Hello guys. Hello Julie. Hello Messi. Mwana wa Chira. Melody. How are you? V Maposa. My Chang Wakoma. How are you Wakoma? Wakoma tinenge tichina kigwa chiri pa SA Wakoma. Iko badzedu. Isuma chembere kufara. It's our time. Hello Naku, Kongori piko na Naku. Rachel, how are you? How are you Naku? These days I don't see you much. Where are you? Shift here. Chidom number. Jiri say Caroline Gusha. Jiri say Lady P. How are you? Cynthia Foya. How are you Cynthia? Precious. What do you say? Glodine Nyengeza. How are you? Emily Magwenzi. Jiri say Audrey Mukai. How are you? As I like you. Iwigi. Melody Rubimbo, Tulingu Enya, Gertrude Ngamba, Petronella and Square say, Loveness Nai, Jiri say, Pamela Tegama, how are you? Non Tantlakambu, Jiri say, Yes Manyara, Dasquera Jangwa Square say, Kom. Hanzina Messi, Mudbatu Saladit Mafuta, all right, don't batak say, Messi. Carola auto ndiye kudzaba because dokangamwa sha ini chingodona mfona ndingakatodimirira kuzara chifona saka ndinogona dokangamwa andiona Sabrina zviri sei Nyasha oku Nyasha how are you Lillian yes tadzoka Tariro Mugari how are you Jack sokwahliwa zviri sei Jackie memory zviri sei Laina how are you Maita Mutenda muri sei husband aiwa zvedu tirege zvedu tiri maold kago iwe guy iwe takatomira apo kadzima old kago kugobatwa isu saka ndisi tikadzima old kago kuvari kuma 78 vaya vanoitwa machi he saka mukatoona J-Lo yaya mutomuti andi J-Lo anomoto bhera Beyonce mazera edu kana zvanhu zviya zvana Beyonce zvimazera zvedu zvezvi mundoti maold kago imi guys tirege isi tongobva kuAfrica kune nhamuno saka tikangoshurostick kune asi hatisi maold kago isu guys izvo zvana izvi zvinotitika chichi tipinde mutrek navo kumhanya muone kuti tinovasiya sei muone kuti tinovasiya sei tiri fiti sei ichakira kutoseka upo ichokwadi ungamhanyirana neniwe apa guys ini everyday makuseni before I go to work everyday makuseni before I go to work and ndinoita 40 minutes dzangu dzeku exercise every day iye uyu achindinyaya na Kelly kwanze mama I don't know how she does it ndikela yuza aitora sakina ndichivanza kwaike Shakira I don't know how mama does it it's very cold every day she wakes up early in the morning and do exercise me I don't even want to wake up in the morning and go to school because it will be cold I don't know how mama does it apa vandinyaya ndichivanzwa andimona apa fortunate love you too my dear zvinoreva kuti ndichiri fit guys every day ndinotomuka makuseni ndinozongozorora Friday Saturday neSunday ndoya ndisingaiti exercise chero ndiri off ndinotomuka ndatojaira timetable yangu yekumuka ndabasa yo 6 o'clock nditomuka ndorova 6 dzangu to 22 handika ndobva ndoenda kugeza ndzokera rovata anomaona hesi tinos ndizi unofanira kuti munhu anopota chikutega waunotegana naye kuma life anomaona saka zvinoreva kuti titori fiti zvokutodaro anomaona titori fiti zvokutodaro fitness pano ndo pamisha payo because my exercise yaka kana muchimaona mufunga kuti ari easy itai muone kuti body muno ende ndakasaita exercise one thing that I've realized ndinoswera ndiri down body yangu inoswera ndiri down ndikango exercise aka ndoswera ndiri mood guys ndiri hyper active saka I make it a point every day in the morning I wake up and exercise
I drink my Welleray, I exercise, and then I don't eat. So I breakfast with the Jaira. I don't eat. Pamwe Susan Garnemba left out of banana pie. Don't get first million of the day, banana iro. Don't get to tanga the whole day. The whole day. He says, so don't come the Katanga Gazaram. So long, dear, Shakira Tangan Gazaram, sorrow, and the Pizza Toso, time. Hands the third I'm going to play and executives. I'm executive by Pishum Brace. Sure. Can't make sure 80% is what you eat because exercise is 20%. Yeah. Genetica is what I eat. So, Pantino Ganchinzo can like indicate exercise on the Canwellery. Pantino feel that I want to eat something. Do it at my odds. Saiko Shunda could take up and as a owner. Antica, and take a sock and behind to tell you. Shakira, the pocket from my old somewhere you want to show you. Panadaka prepared to die. Then would take my old station in an old bus and do take them Kakachuna or my old soya. Do it. That's what you want a magic. Sandra. That's what I ready magic. I guys. That's what I ate through Kumona. I Rukumona. Do I that's what I. Sakanda kutenga iwa ndokuta kuna hicho chichi. Ndocha ndongo ndana change. Ndoto jika hicho chichi. Ndapeza ndoto makapi yangu ya coffee. Good to go. Shandopera ndozo manero dai so pamwe nenda kangwesa nyama yangu ndoto jika nyama ya nema onions kana nema tomatoes kana salad yakandiro vamwe pane pandakamboidla stereki online lina saka ndongoona chiripo asi nini kana ndafunga sezadodla ini ndikafunga sezadodla zviko kebo ini guys sezandoktorova asi ndakarichusa portion asi handidyi every day hanimana ndogona kuti jaka 2 per week kana ka 1 per week. Thank you Ethel. But ndinotori kata kadiki ndakongoja mtu ndakatochinja ka plate ndojika muka anzano ndake smell anojikika manje aya anojikika pane andotogadzira ndogaya ari nani ndakatona kutotenga hobo aya azvojikika izvi kuda zvine zvakaiswa 2 mukati zvojikika izvi tenga izvi umbozvitry tenga 1 utest haisi yogurt ma oats Hi Louisa, how are you mfana wangu? Did you relax? That relax us. Mareni oza ayari kunaka ndakarichisa portion saka ndiri fit zvokutodaro paanozati ndaita boxing guys ku SA anozati ndaita boxing ku SA saka iko zvino handisi kuita boxing kunoka handiti ndoita ma aerobics ne gym fasting chaicha ine gym chaicha iyo ne ma aerobics saka ndakatenga mauyu yangu like time yekuenda kugym handina ndakatenga ma weights angu ndega zvandoita pano baba shakira ndivigire zvimabelt zvanechii ndikuinspire vamwe ndipende zvakandoitira kune zvimatambo yanazvo saka ndinotoita guys ndogona kusatokudza sometimes ndogona kukangana kutora video na because video nema exercises not for me pamwe pachine ndakatopfeka zvokutoshama chibra chete nekuyu saka kuzotora because nendichitotsva hanimona pane chito exercise nendichitotsva saka ndinotongoita exercise ndiri ndega mumba. Try it guys, muende pa YouTube pane ma fitness trainers akawanda antika ende pa fitness pa YouTube muone and do it uri kumba kwako ndatoza babeko ngwanda ku gym Shakira kanijesa tunadija ku gym ndikati mkutotamse nyuma 30 pounds pa mwezi inini nditori fit kudaria mama imo mzideni kuninguko kuberuko hanimona ndikati nokuti ndinotoita imi munotombuta mjambere inoita every day saka just join me, follow me, let's do it mba vanda zvokuida ku gym ndikati bayai but in manje ndiri fit overall because ndinoita cardio full body workout. That's what I do. And I'm trying to eat healthy, but since ndorova but ndogona kurova kana 2 per week normally since ndovanzo ribika pandinobika because ndamba mepesa pandochesa na 8 saka ndichichesa na 8 usiku ka handigoni kubika ndongoya ndichitovata inoti ndobva ndatodya ndobva ndoenda lunch box ndotodya manheru whatever ndodya manheru ndotongoya ndichigeza ndichirara saka Shakira ndiye anenge achibikira napana kana asingaidi basa ndi saka aninoda ndinoto exercise guys imwe ndi bedroom soroko yanacho the blue chair hamukuona apa izvozvo uchitanga maoko aya hanimona pane busy koti kumakumbo oko yako yapanenge uchita masquats nechichi handika you use this aiwa kandichatanga karo mukondomanyirepi ndiri kumboudza vamwe vangu pano kondomanyirepi kutanga nyaya gara pano pana pauyi usina data. Thank you Vanessa, thank you nemasters kunombokanga wedu ndozonitisirewo zvemasters asikana hii vidiwe kuti nyima masters kudaro tibusirewo zvemasters iri bande
kana kuita ma squats papaya anditika kana kuita mamwe exercise ano require makumbo bande iri hanzi matebs awanda chiri kumwere. What's your review of them? The review is me Ironi ndakaluza. The review is me wela yakandishandira and so vanhu one musikana wandinoshanda naye. Thank you Natasha mava activate start but name guys chimbosa zeo start but nasi chaiko. Ha Jenny go andina kuona ni kunipa picture. Jenny go, happy birthday my sister, happy birthday, one of our own. Anumunona guys, anumunona Jenny Glow, happy birthday. Anumukona uchi exercise awo dai sechembere kudai izo zvitika chipa ma 20 years kuti yauita haiti kaitipe Shakira izvo zvanditi 17 years ndingreti pemu akutotina 18. Shakira uya yaumira padati utora ichi doti dai simoka just ingoita zvayo aunogona hama nangoita toni unotaketa mwana ndani ndakataza ingoita toda kungoona chiti ingoita tako toni ita tetamura unyaso kudai tetamura mani amazviti zvinoita tetamura ita nemweya wese simba rese mweya wese tetamura ramba uchinda tetamura ita straight. Thank you Natasha 100 stars. Thank you Natasha guys, ndisadzirewo zvenikikiri ndisadzirewo zvestar party vanimukona mudimbe mchituka chembere farato chembere 17 18 years irutadza iruzvoti 18 months next month arikutadza guys, arikutadza kuita straight yako arikutadza kudai kupula mamasusi motwa chichembere zei ziwaba chembere exercise. Thank you guys kondisire zvemasters guys much vestar party wedwe chachivai zvestar party pinde munyaya nai minasi tiri pano nyaya dzacho tiri pano nhasi tiri pano wedwe chisayo zve yatisagona 2 minutes guys ichatombozari kaingosiyana nazvo achadozari star party vanhu vachakanda amuchadi kutana nitipewo masters kuti appreciate vasikana masters kuti appreciate vedi way naini amuti appreciate wo makaita sei nai vedi way masters kuti appreciate ko chiko nemi kudai chiko nemi kudai wo masters kuti appreciate hesi maimeli maisasta wangu imi magara hamuna bhodhi yakaregedzeka iyo achangama. Yes, achangama nditi tetesi ndikisayo bhodhi yakaregedzeka anditi nechangama ndinayo bhodhi yakaregedzeka anditi azviti aiwa bhodhi yakaregedzeka azviti right. Andisi kupula chinozichi indombozivasa indangozviona painternet hati zvazviri paspecially after new year vandangozviona ndinozvitsvaga ndobva ndatoti rega ndingotora. Thank you Joy 99 stars. Thank you Joy, thank you 99. Inongonza appreciation guys. Anyway, maskwera seiko guys, muri sei matima nenyika muri sei share live guys. Pana mnasenda. Thank you Natasha 100 stars. Thank you my sister. Thank you for appreciating me. Natasha. Thank you very much Joy for appreciating me and all those other stars. Thank you for appreciating Smell because what Smell vari kurega tingu vakandira zvemastars. Just because I'm not doing any pavaka pana guys, ndazvisira post yangu chida kumbo nachida kunyatso kubata ma diaries kunyatso kubata ene nanyatso kubatai zvakanaka ndaisa post yangu ndikabvunza kuti my guys ini zvandiri socialite handika ndiri kuuya pana pa social media. Thank you Tendai Shava ne 25 stars. You thank you Zvicha ne 250. Thank you for appreciating Sismeli ne 250. Thank you. Ndikabva ndabvunza kuti guys zvandiri socialite handiti no approach nevanhu kuti nai vedwe ndidaiwo ndidai handiti tikutsvaga ma side hustle. This is here, we are here for side hustle handiti kota munhu uya ine ndichitombotara nezvemunhu everyday Plucky. Thank you very much Plucky. Thank you 900 stars. Munhu uya uti Simeli ndoda kupa imari inde munondi advertise asi ndichigara chikudza everyday nezvemunhu pano kuti guys munhu ipava munhu uya undi offer mari ndo yana asi ndichikudza everyday kuti munhu ipava azouya manje ochi oi mari indai munondi amaketa ndobva ndaya naye ndomaketa ndinenge ndakanganisa here ndichitora mari mukapenga hana nchereka makomenzi ndichibaiwa nokuseka
ndikapenga vamwe vanga vakutorelata. Guys, don't personalize. Vamwe vautopersonalize. Kana ndikaisa post nechitsvaga engagement, musapersonalize nechida engagement. Animaona, because I hardly engage. Kana ndiri kubasa panogona kuzwa post anditokwanisa kuikomenda. Saka pakaiswa chinhu vana nokanda vana bamini mamwe maadmin nokanda mapost kana maaudio aya ava engage. Vanongokanda voenda. Ufuchizuka bheka nomboda engagement yako iwe. Animaona, ndosaka ndamona chisa page rinhu ratiri wanzoisa mapost. Tokanda kune rimwe page but ndakanda post. Vanhu vakapersonalize vakati Mrs. Meli amfangu kutora mari we Mrs. Meli. Makutoita yakuda kuvunza mubvunzo. Hamuchapinduri mubvunzo makucheki na Sisi Meli. Simeli ethics. Sisi Meli amfangu datu. Asi mindi chikudzai pana kuti musaenda kune vana vaibava munoinda. Munidhima mushotukira ikoko. Kuti Zimairi hariti da kukangasa kudestroya munhu kangasa munhu imi. Mangwana mazoinda negweseri kumunonyatsobhadhara mazima ipapo ndikuti sai masters ekuappreciate 200 stars, 100 stars, 50 stars. Matadza moinda kunganga uko munonyatsokurwa 500 1v1 mobhadhara $500. Asi ndakakudza ipano kuti guys uko hakuna kujeka uko guys hakuna kujeka uko mazoona kuti hakuna chaitika mochitaka kunditsvaga asi makamchintukako mochidzoka back kuti Sisi Meli ndokumbira kuti muti tauro takabigwa mari na madzibaba ningi kana takabigwa mari nenganga ningi. Asi takambotaura pano takambokudzai mari muchitondituka futi asi muzodzoka back kwandiri monditsa indotota enemy yevanhu vaya ndatakuza ndiri enemy. Guys dzapera munozati ndiri enemy dzevanhu. Muzati vanhu vese havadi kuwasitara kuguys ndiri enemy chaiyo kuti vanoshati vandidii kuti zimukadzi iri rinotikangasa business. Zimukadzi iri rinenge richinga richingotaura nezvenyaya dzarichingopa vanhu you know. Handimaona vanenge vachitondivenga nditori enemy public enemy vanoshati vandidini. Handimaona imi moramba muchidzokera varadhoiri moramba muchidzokerako kozi Simeli havadi kuona vanhu vachibudirira havadi kuona munhu achirira vanotsvaga nyaya isipo. Guys, andimbopenkini andimbopenki enda ndina munhu anotomboziva pano wokuti tinozotsvaga kuti nai vedu wenhingera kuti mune marongomhanya chimuti chake. Asiwo ndaiti ndikaona zvakaipa zvanendaza nokuti semunatsara nevanhu vakawanda saka dzimwe nyaya vanototi musandipfumure Sisi Meli. Asi ndikutokudzai ndakaenda pakati zvakaitikapo zvino kuti ndiye chikudzai kuti munhu akandiudza zvakati munongoti nhemba Sisi Meli munochida ripi auya ataure oga apa munhu yadi kubuda zita. Ini ndochiya pano chikudzai kuti guys kumusa Sisi Meli havadi kubudiriro dzavamwe havadi kuti vanhu varire. Guys kurira vanhu vautongorira tasocial media vanhu masocialites machii munofanira muchizati kuchauya vadiki vachiya kuzo-overtake. Haugari uchirira everyday, it's impossible. Not every time azviti unotosvika kunotosimuka. Honai vana mhosva, honai vana mhosva taive naye pano padiaries pano guys. Mama V taive naye pano padiaries pano achigara mujaradha kuferina hen pano padiaries pano achifarira maprogram aSisi Meli zvokuti achifona tichifanya panyaya dzechivanhu nechichi achifona chikontribhuta achingoriwo zvake Mama V asina kana nepage. Tikamuti ini vhura peji akati ndogona maskitsi ndikamupa ndikati ina ndikwanisa kukandira maskitsi evhuri chibatsira nabamini vapota chikandira makamaona pano. Honai kwahavi izvi zvikuti ndoda kutaura namhosva ndotobhadhariswa vari kuti muda kutaura neni kuti anondifonera keti chitaura at some point. Hanimona but ndoda kuti mungoona kuti vanotouya maupcoming achauya achiovertake achisimuka achienda kumberi. Saka achitoexpect kuti ticharamba taka kune vachatonyuka vari tasaibone makomedian akanga ariko kudhara ndena izoti kuchazoya vana kimentanaka vanavo aizoti kuchaya vana themsekas ndiani hakuna iko kumasocialites uku anoita zvinhu zvine musoro andika tisingatauri zvinhu zvekutukana zvinyadzi kana kuti vari kutobuda vakawanda variko inovaona kungochine nditoriko nditokomenda vari kusimuka vakawanda vachibuda. Saka tinotoisira kuti one day tichatogara pasi isusu tichitovateererawo ivo vachidini vachitaura kusadhe kutuka kwachona kwakanyuka vamwe. Imi vanyuwani vari kuita zvinogara zvakadaro vari kutuka zvokuenda zviya vanyuwani. Saka ndo gemu racho kubhora chako chako taenda naBenjani Mwari wari vakapera kukauyawo vari kuvanazivana kamapiri ata mazivano handiti vachaperawo koyava ndozva ndo gemu racho. Every department kunotouya. Saka unga expect that ndofangwa no handika no vana mai chisamba cheche vaita nyaya dzemudai vatomboteerera nyaya dziriwo panapa panogona sakomenda zvavo but vanotozati kunotaurwa nyaya dzelife vanenge vachitokomendawo asi vakarira munhu setogara kuona program yamai chisamba
handibona vakarira panguva yacho. Saka ndo zvazvinoita sesele tisafunga kuti chagara uchingorira tinosvika panosvika panobuda munyuwani otosvika pakutorirawo iwe otosara kumashure iye ozokouyawo futi mumwe tichinda takadaro. But ifriday nhasi ndingobatadzisa ndimaona kuti ndangokutindonda chine vhenge andimaona right. So guys tine nyaya dzatiri kuda kuti tinzwe panapa. Handisi kuti ndotanga nditange neuyu wandaudza kuti ndinokufonera ndangundamudza ndapinda palive but titange neiyi hanzi ko vamwe wayo vasingasimuke tisataure hedu masita vasingasimuke strategy amene masosha makoma ingori vhenge sandingoadresa chene ndinangoona strategy inozosiyana kuti usasimuke zvinodependa handitika kuti strategy inosiyana plus zvimwe zvacho nawo zvechokwadi zvingoriwo muropa. Kuna mwana andinyanza kutogona zvechokwadi kana mwari vasati vati nguva yako yekuputika yakwana hauputiki. Kana vakati nguva yako yekuputika yakwana mwari unongoputika chero usinambokura usinambodini unongoputika because zvimwe ndezvamwari mukati zvimwe rimwe rinenge itongoriwo zvayo anointing antimashona. Saka zvinongosiyana. Vanhu vanosema esi Brendan akainda kurova handimona vanhu vanongosiyana. Saka unozongoputikawo handimona plus zvinhu zvacho zvinonetsa unozongo ameno guys zvepaindaneti zvinotinetse izvi zvepaindaneti unozosvika pazvinongosvika pakungokudza wega kuti zvazvichaiti zvinongokudzora handimona pazvinokudzora kuti zvazvichaiti uchitozvidza kuti aizvi zvazvichaiti izvi kune ari kutosimukawo kanotaura kuti inini ndo zvandiri kutoita izvozvo handimona. Saka anotofamba nendima ipapo hakuna chisingaperi panyika. Navhenge vakayo vakapfuura namafira kureva chaivo vakauya vakapfuura handimona. Kune vamwe vanhu vakambonetsa magosi kana vakatopfuura ndozvazvinoita. Tinongodaro tichidaro tichienda handimazvona pasocial media pakambonetsa apa guys hanzi nanhasi maisamba tezvodaro okay handinyanyangu kutera zvokuti maprogram ari kuitwa kupi handisivi paketi ready papa so munoona chinoitika ndechekuti amen iko zvinoti social media yanga yave toxic guys and it's us machembere tanga tave toxic. It was toxic zvokutodaro masocial yanga ingove yekutukana kungotukana chinobhuwa social media pamwe pacho unongosina kana wambodena guys unongoona wakungotukwa apa pamwe unochorwa nyaya dzausingatombozii guys dzausingatombozii kubva nekupi ungoti chakazodai chikazodai kuti zitira kuna nokwana ipapoka ungoti hanti pamwe pacho unofila ndekuti ndidaire nditrai kutaura kuti kopa muri kudisa apa koindokwana papi anoona kutongodaira ikoko kwako watenda vhairawo wakutotukwa zichemberi but pamwe pacho ndaichitoresponda zvandisingazivi zvikutaurwa so ndakazongodzidza kuti you know what kusatoresponda kwacho kuri nani because whether waresponda tida kuzama kutaura kuti no guys this is a lie let me tell you the truth. Vanhu kana vana vanongozvidza kuti inema handona vanongomanya nesaidi rakaipa saka zvinani ungonyarara vanhu manya nesaidi handimazvona because mazano kwako kune peace pasocial media makambozvionawo. Ndachitoseka nhasi ndafara chaizvo kuti varume vakugwawo guys pasocial media timboonawo new faces dzekugwa handimona paona ndana baba aroka vachigwa nasherutori ndikafara ndikati ndatonokumina kati igwa hystereki timboonawo zvinyuwani handimona takaneta tokungonawo machembere iwayo everyday semuchembere dzichingotukana nevanhu semuchembere dzichingotukana navanhu tisuka machembere acho tichingotukana nevanhu everyday zvanga zvakutosvota vanhu vanga vasingasadi vanhu zvava zvakubhowa timboonawo faiti dzevarume. Social media is very peaceful kana kukataza mazivano very peaceful. Mumwe nomwe anongogara kuteritori yake that is okay mumwe nomwe kwake kuteritori moko nkoko hauoni zvikuita umwe hauoni zvikuita uyu urungoita yako. It's very peaceful. Makambozviona ugaiswa ndindoga kati maybe ndindoga amene ndokunyaya kuti ndakabloka ndichaoni hanzi manje haiseko toxic sebe pelile lava abakade vazenza bona yebo ngikhuluma icho njalo ngikhuluma njalo vele handiwana saka pane peace handiwana there is peace. You come to social media, you open your phone with a free mind, very peaceful. Nyenzo zate apana andina na socialite randutora na roka na kusera andina kakuna kana kanyaya kana zonzi kadii kana kuti kudini. I'm just doing me. Hanzi yes ina Louisa nina choose who to respond to mostly notice kwa Louisa look at it andimona look at it Louisa unoshike pi mninyi na uchungoti ndikudaira no rega vafambelise drama naro because unopesa unona zvakafanana newe. Let me give you an example ya Louisa because ari pano antika
Louisa is an upcoming. Arikutouya hot. Anditika. Munhu arikutouya hot. Louisa. And takato kune vanhu takatotarisa zvedu tichitoita zoti achauya hot. Louisa, uchaona zvichaitika. Vachakutira kukuisira pasi. It's a fact. Vachakutira kukuisira pasi. Vagotira kukuunzira nyaya dzisipo. Uchazviona. Uchaninga uchidzi Louisa zvikazo. Louisa zvikazo ndopiri kuti kwapa ndiri kukwana papi. Unenge sira kurengera kukwana ipapo. Saka ukango unenge wakamwe kuti rega ndinde kunozvipindura kuvanhu vangu. Hati kuti no guys, this is not correct. The moment you go and answer, ukona vanhu vanenge chifollow pa Louisa, expect this my sister vachakupandukira. Ndotogara uchizia kuti people are loyal to entertainment. Vanhu vaya vakazara vanenge vachizara pa unenge uchiita ma live ako kana kudinga, one day they will pandukira you because these people on social media, they're loyal to their entertainment. Saka ukauya naso kati ndikutira kuzvitaurira mangwana utrya woti ndikuda kuzvizama kuzvijustify handiwana mangwana ndikuda kuzama kuzvijustify unopesa kunzi nevanhu kwa iwewe everyday unoda kuzvama kuzvijustify everyday unototukwa nevanhu ndiwe. Saka sometimes nyarara, let them to say iwe kana kuenda pa live pako baya pa live pako nenyaya dzako rega vamanyisa drama naro siya vafambele vanokucreate uchaona zvako. Anditi sewe Louisa uri kusimuka. Louisa uri kurira kai. Louisa uri kundinzwa. Andione hangu my life ako most of the times. Andika pane pamwe kuti zimwe ngona ngopfura nepo kudai so. Andiona because takutya kuonekwa takati ma watching, totya kuonekwa ma comments edu. Andiona but zimwe ngwa trust me tinenge tichitoona, tichitosupport takanyara tiripo tikawedzera ma views. Andiona. So, they will come full force trying to take you down. Kuti aungariri kaiuru upcoming akapinda suro uno yauriri hazviiti. Tichakuhaya kuti social media uchine nharo kaiwe. Nharo dzavo kuti idzi Louisa funza vanhu. Kana ungasvika kumvenge vafunze. Takadziita. Ngokuti munhu aingo takadai so ndoya ndichitukirira. Munhu akadai ndoya ndichibaya live ndichitukirira kwakusina live masiyo live ni madeza 8 saka takadi ma live. Tichibaya live ndichitukirira. Unozosvika pakutongona ti you know what ka ndikutoitiswa nevanhu avandini because vanotokutokonya kuti ubaye life. Kana wabaya life hatika entertainment yakutanga. But pakupesira manje yo uchareacta. Wa reacta hanzi munotya heremi. Kechina asusu ukuninzira ndutaura. Ndera unyazotaura. And akusikutya. Wa reacta papa hatika. Inini comment section vana kechina inini. Munouya mubva mapusha hatika. Mapusha hatika. Kuti ndi react because akuna nyaya. One, ma bloggers isusu tiri kupawo mu content. Usakangani kune vakawanda vakuti ta content nesu. Saka napakanyarira kudai hawana content. Saka vakauya vakati kwaina ningi zvakati. Ningati zvakati vakatora zvinhu vakatwista. Handika vanozoti ucha react. And they only wasna kuzviona kwazviri kunzvata ngeko uchato react. They create drama for us, for them kuti vaone content. Then you react. One reactor content yato vepo. Comment section yatofara nyaya yatanga. Nasa mkati weekend ino kunenge kuchinakiza weekend ino mkati tozorora makumba azvimba nekufamba. Handi zvatinge chita se comment section. Handi ndizvo zvatinge chita se comment section. Makumba azvimba nekufamba. Handa hawana kufamba. Vaku create drama and it's working for them and the content kune vamwe vaya vane ma page vamwe havana content dzavakatomirira iwo kuti create drama. Handi wana then you give them content. Vakutanga kuti akuanalyze. Handi vanoanalyze ndo vakazara pa social media kuchino. Kuti analyze ngauya ikuti analyze wakuto analyze kwa. But iwewe manje truly speaking you are a socialite Louisa. Wapedza ku responda. Wow one. Tell people the truth Louisa, how do you feel? Ngati udzeva chokwadi. Inini mazana ndola chokwadi ni. Ndola chokwadi. Wapedza ku responda paya vanhu vari kukuroverera maoko vari kuisa ma love nema likes watukira wapedza wave one. How do you feel? How do you feel? Taura chokwadi ndiri mwe wako. I know how I feel unless tichifila zvakasiyana. Ini ndotaka kushungurudzika manje. Ndapedza papa ndave ndega mataka kushungurudzika. Ndakutozvitongesa kuti kusenda ningira ndisina kana kutobvira denda munyarara. Kuna pindura chi apa ndakutokutrenda ka kona tukona. Ma bloggers atowana content kona tukona ndakutrenda ndakushoteka na manje saka ndakutotrenda kai. Ndakutotrenda ndinyazira ribasa enda kunyarira ka papa zvato you know ndinotonzwa kuti ndatokanganisika pfungwa dzangu dzasisiri stable atsisiri stable atsisiri correct ndakutovhiringika pfungwa ndotanga kuti ndapindurira chi
I was supposed just to keep quiet. Why did I answer? And it order. So, because comment section have had peace, they want drama. They will create drama for you. I don't know comment because mukuta gwana ningi. Jiri shokunyepa. Inda gwana comment vanati, yeah? I don't know kui grama nozatu kunisana naye. Kwa ati shakati, iwo wapindura. Uya ya uva nonzi kusimeli vati shakati. Edi wapindura chichoka ni because wana comment. Hani mwana, ono tulega pa wapindura iwe. Iwo wapindura because wana comment. Ata nonzi kusiza, fight starts. Honde totanga. Saka pamwe pacho nama socialites panda ushandisa apa. Senge vari kusumuka vari kurira. Andika hanzi senge anasezva muri kuti ndakazviitwa nezuro you are right ndakanzi ukutukwa ndaningi apa I was on live I ignored them next day ndakapopota ndikati handizvidi musandikangani handiti wazviona. That's exactly what I'm saying. So wow wega utaka kufungwa kuti but ndikutozvida zvita benzi wakutisa makomenzi vamwe vachikutuka vanenge vachikuzira platform pako vachirati ramba wakadzvanyatuka famba dhongi panyoro pasi panapa famba uchitukirira mangwana wega ukazotendera masiti unoona same people ivavo vari nemapeja torati kupi hana kana unhu apera zihureri yayo same people ndivari kukutuka hanzi mazano vakazara kumanaija pages we welcome you to Nigerians. Aiwa tiriko kumanigerians mazano ndokwatirika sisi many no lectures ndokwatiri kutambira ikoko kumanija titoriko katotofudza zvokuzotoitika izvozvo totogudza takuda inda ndotokomenta wo kumanigeria ikoko kutopinda wo museko yema Nigerians kumabloggers Nigeria ndokwanda kutopenetrera manje guys ndenda kuchama live nechirungu guys ndenda kuchama ma video nechirungu ma live amundoenda neshona ma video netaone chirungu nokuti isu kana tiriko we have to attract them kuti wauye kwatiri hanimona because ivo takazara kwavari we have to try and attract them kuti naivo vanhu vakutambira kwatiri kunoko hanimona so tinofanirwa kuti tizviite izvozvo. Jina visa 00 ngoti +44 yewapinai visa 00 hanimona saka ipa baba ma upcoming ari kukura yesi ipamera how are you pamera hanimukona ma upcoming ari kukura be very careful ipapo hanimona mazvano naimi kwa pamera nanita takamboblokana as you know guys sorry pamera let me just give an you know pamera nanita takamboblokana hanimona ndaifila kuti anondivenga iya chifilo kuti melano ndivenga zvichokwadi taivengana ndochokwadi kwete kuvengana ndaisamfarira ndasingamuvengi kuza ndimuziye ndaisangomfarira maddays mafira kureva aya because ndaiona kunge vaingoti tek neni hanimona vachisiya vamwe vachingoti tek neni kati zvino kana uri blogger ndinofanirwa kubata munhu sezviri iko here saka iblogging rudze kuti unobata vamwe you know but zvandambokudza pekutanga kuti hapana chisingaperi chinoshura handimaona takablokana hanimona ndikazomunblock iye akasara akaniblock akazona unblock ndasingandombozi kupage kwake kwachona ndokondongo dzimwe nyaya dzandisingatooni nditoona kwapamela pamwe pacho nditoenda kwapamela ndosvikoti ndoenda kwapamela kwenditoona ndozvikuita masi ndokunasa komenta hangu ndongona because inini ndikakomenta zvamakambondudza pano ndoti simeli mukakomenda komenda inyi inoattracta vanhu so ndikakomenda ka pandisora pane hondo saka ndogona kungoverenga ndodarika hanimona because ndikakomenda even zviri kuita munhu wese tisambokomenda chakaipa hada vaikuona ndakazokomenda kwapamere kuku kwaita amwe mai kanga paita imwe post yakanyogwa naid ndiri kuti ndiaidika anyora saka tingokomendawo zviri free ndakomenda haid akabuda musaga guys akabuda musaga haid akauya pacomment akati nditi ndiexpect kuti simeli murimbuka handini ndiexpect kuti muite zvinhu zvakadai hanimona anditukirira paindapindura handika akaona kuti avari kutopindura ndobva yakuseri chakazoperera kuinbox nyaya yachona ndobva yakuseri ndikutona uyu munhu uyu ndine machatsi naye tinototaura takaguma kutaura vhiki rapera museri am like munhu uyu ndobva ndati ko imimi muri kuya kuno zvatotaura zvikanzi ndezvandirwadza kuti imimi mutori munhu wangu zvokudaro maisa comment ndikati pati kwapamera iye haiitika ndandiziva sei kuti ndiwe how was I supposed to know kuti ndiwe yakanzi hide me saka ida kukomendawo sezvingoitawo vamwe ndarwadziwa singaiti because imimi handi-expect kuti mudaro akabvadza koza zvamataura zvikanzi comment yamuni pamunenge makomenda imi muri munhu muhombe muri brand hombe simeri pamunotokomenda komenda inini totogwa kuti ndiyo apa inini mvataka kunitsanangurira mwana wangu kuti mwana wangu chichichi uyu yanga iri nyaya yagudoya hanimona nyaya yangu zvikazodini gudo mva vachitanga kunitsanangurira manje hanimona nyaya yacho kuti ye zvikazodai pane nyaya yakaitika kadai mwana uyu okutorerwa mari wokutanga uyu akazova pasocial media ndiye mwana wangu wokutanga saka paakaskamiwa akadai vakunitsanangurira ndikati ndozvamafanga kungouya kuseri monitsanangurira kuti mainini meli nyaya iyi because munhu mukuruwo hanimona mainini meli uyu munhu mwana wangu
handimona saka nyaya iyi yakamira kadai ite chikuti yanzi haidi mi tikukomenda mini watikukomenda because ihaidi handimona saka amudaro handitakawirirana kuseri ndikatora iti sorry kana magwadzo apa komende mnenge sinamboipa yenge kamunzi unogoiko nagudo iwe sera nagudo izvo ndakangoita zvikanzi mamira nagudo makuzirira gudo mamira nagudo ndikati ndakati kuziva ina ndisikuziva yacho yose ndangomirawo komende zvaita vamwe handimaona saka ndinoenda ndongonoona ndodarika handimaona kuchakomenda vanenge vakazara ikoko gaizi madhayari zacho unenge usingazoti haidi wacho ndiyani ukomende pamwe haidi yemunhu wako zvakaitika ipapo ubva agwadziwa kuti simeenda komenda asi handisi kuziva kayakanzi haidi mi kuti ndiningi handimaona saka ndochi ndonyaya dzinoitika mastreet tiri kupinda zisocial media remwoyo guys but zvisinei I'm just happy anguti mabhifu haabetseri sometimes mabhifu haabetseri napamira nyamira I'm able to go to your page freely I'm able to come here freely hazvire kuti akaonawo juicy pana mail anotadza kunyora anofunga kutonyorawo because ndiripo paspotlight handiti kanotonyorawo zvaanodawo koko haarambidzwi handimona but ndenge ndiripo zvangu ndichitongonotoenda ndonosekawo handimona ndo chinonzi life. That is what we call life. I don't know her, she doesn't know me. No need kuti aramba kabatira kana tini. Okay, vauya vasikana ava I think regai vaedhi vakuda kutoti tirege nyaya dzedu dzemufaro vatange. Alright, I'm editing nanchi tini chapesera neyenyu because alright oda kuti vanhu vapesere nekuchema saka totanga neiseka vanhu vozochema tiri kukuedha. I'm editing you Sandra. Hello. Hi Sandra. Hi Smeni, Marisa. Mushoka para kamera. Oh, I don't know. Let me just indeed Chirudzi manch. Hello. Okay. Iwori pano tena kamera tena pane zvituyu zviraundi zvakadai so tebaya ipapo idzoke kunoko wakabhloka uzoya kuseri ndudzi wakabhloka neaccount ipi unomboitirei izvo unogwandikwidza futi. Alright, don't know okay. Alright, don't need to. Wakataura kuti kudii wakabhloka neaccount inonzi kudii ungoripo pano neghost ndozvandokuziva kuti chiro kwakabhloka nongodzoka neghost uyu aripo neghost zita rako racho rinonzi kudii ndikuunbloka zvakambofanana nokuti ungori pano saka tichagoziva zvinhu zvacho regai adzoke tione guys pane vanhu pane kwaita mbiri uku yekuurawa kwevanhu zvinhu zvatonetsa. Hello. Noya kuseri girozi yehondo ndipasara kuchero ndikuya ini mazita enyu musaini magosti ndoku unblock. Hello kola hello. Rochati niya. Rochati niya ne. Teuma mugari wazowana data rikuya kulive wakashare paFacebook usadaro mwanangu don't do that mwanangu ndichakuedha kana tapedza nyaya iyi ndozopinda neyako nyaya ava vanhu vakuzaida kuti vanhu vandifonera guys nhasi ndivakasanyaya havo. Hello. Hello. Hello.
Edgar Project. Baba any mistake, I think. Baba any mistake. Not only right, what's the still first time, not to teach you quick, all right. What's the face still? And it would say, Handina face. how not face that is the one I started blink. Saka regerendi dzokendi ndipo regerendi ndi kudzoka. Pafoni pako ipapo iwewe ndiwe wakachena kamera kusiriko. Pafoni pako ipapo pane zvinhu 2 zviripo so zvakaita kunge chiraundi so uri kundiona ndiri kukuona isimeli yes chimira ndikucharidza pano wakubai wazita ndisi kukuona chiri blank aiwa tiri kumweni vari kundiona isimeli uri kuona apa tatisaona uri kuona vanhu isimeli vanhu vari kundiona inini absolutely ndinganzi kukuona saka tongotaura kana vari kukuona bho ndandiri kukuona alright hachinde panyaya famba nyaya yakamira sei muri sei sisimeli kuri sei kuchando uko makatisiya murustenburg makatisireiko chabwa ndinochauya manje nechiriko alright haparibo yaha zvinorema zvinoera zvinoshamisa simeli ndosaka ndati makusendpepa ndikufonerei alright taura chinzwi mozi it was last week anditi mai guru vakasheka kumusha nditika mukoma wani ndimai guru mukoma wabamukuru mukadzi wabamukuru vedu isusu ari mukadzi wabamukuru vanga vari pachipara nditi saka mukadzi wabamukuru uyu munin'ina wake wanga ari pachipari naye akashayika right ashayika kudaro and then mai guru ava ndo vazoshayika 2 weeks back vanhu ava vari pachipare handiti yes vanga vari like like now they are no more vanga vari pachipare right vari mukoma nemunin'ina not vasiri mukoma nemunin'ina just from different yes zvadaro saka mainini ava vakashayika before yapane mamessages efamily ari kupinda mainini ava vakashayika before right vashayika before mainini ava ndobva papinda maiguru ndobva vadi varwara vakarwara kwenguva yakareba and inyaya dzakambototi netsemui mufamily idzedzidzi ndobva vazosvika pakuzozorora saka manje pakaita vana vokwana bamunini ndo vakanga vachibatsira muri kuona like tongoiti heroes kwedu isusu ndokunoradzikwa vanhu vefamily saka paigadzikwa yapane mamessage alright sorry ndaida kutsvaka kuona face ndakuiona pane imwe foni saka ifoni yangu andi alright smell saka manje paigadzirwa road yokuti vanhu vaende kumakuva you get my point nemwana wabamunini ndiye aigadzira road mwana ye achigadzira road kudaro handitika pane time yakazonosvika yokuzoti maiguru ava vachichengetwa those morning hours makuseni iwayo kuma-morning hours it was about kuma-past 3 and then mwana hameno sadza ranga rakagadzirirwa mwana wamaiguru apa kuti apuwe iye sadza mwana wamaiguru haana kudya mwana wamaiguru iwo akangosumuka akabva aenda kunorara saka mwana uyu ndiye akangozopuwa sadza raya ndobva adya ndobva jobho angoshe moziva kuti chisimeleka it's a painful thing zvinhu zviri kutorwadza munhu wese tiri kushaya kutoita mwana akazopiwa jobho yakazopiwa sadza mwana wava vakatanga kufa noti vakatanga kufa wokwavamwe bamunini aitongotobatsirawo panhamo okay angane makore mangani jobho if I'm not mistaken maybe kuma-17 here kana kuma-19 kokoko is it maybe kuma-20 something 22 or 23 rameno somewhere ikoko mwana wopabamunini ndobva adya sadza riyari ranga risiri rake raifanwa kupiwa mumwe mwana ndobva adya sadza riyari
dzikasadza kudaro mwana kwai akangotanga kungorutsa ipapo here. If I'm not mistaken, I think mambondinzwa kuseri kugrupu kuya ndichimbovabvunza kuti alright pane mwana mudiki ainzi akanga aripo handiti mwanaye ainzi ari kurwara zvokutoti vana maiguru vakatosvika vakatoti mwana mamupira chisadzi bamujobho mapira imwana sadza. You get my point? Vakatoti bamujobho mwana mamupira chisadza. Muri kunzwisisaka vatobvunza kutoti mwana mamupira chisadza and then vana maiguru ava vakadi Sisimeli most of the iri kurwadza zvinozokutika. We don't know what to do. We are so confused. We are so confused, Sisimeli. Okay, mira itarangure vari kuti Sisimeli tarangurai handiti ndirimo mugroup ravo don't worry ndirimo nemwe nhamba yangu group ikoko group panyaya iyo iyi ndirimo mugroup imomo. Saka kuna baba vakaita vakadzi vavo 2 andika barika ndobva mainini imi musha uyu andika pamusha ifamily ishi andi baba vaita vakadzi 2 mainini ndobva vashaika handiti vakasara maiguru. Saka maiguru vakashaika last week iyo 2 weeks ago handiti vashaika vanhu vari panhamo handitika pane mwana wavamwe baba munini ndofunga munin'ina wababa nemukadzi ashaika handimaona akadzi auye kuzogadzira ndofunga ndezve mafamilies izvi kunogadzirwa road yekuenda kumakuva kana muda kunovigwa handiti. Saka mwana uyu Jobhu ari kunzi azoshaika uyu ndokubva auya kuti amuke kuti azonogadzira chi road yekuenda kumakuva handiti. But pane mwana anga aripo ipapapo wamaiguru akagadzirigwa sadza raiswa mushonga poison kuti adye sezvineiwo mwana uya hasiri yakadya sadza riya akasimuka akaenda kunorara handitika uyawo kubva kwabamunini aifanwa kuzogadzira road iyoyo kuti mangwana kunoitwa burial yani yamaiguru ndiye akazodya sadza handi muri kuona angatongoyawo pamariro apa pamaiguruwo tongoti ndimaiguruwo futi vake ndiye akazodya sadza iroro ndobva akashaika sei akadiye ndanzi ndobva angorutsa ndobva adii afa zvakaitika ipapo ikoti zvakaitika avati Sisimeli zvinorwadza Sisimeli. Zvakaitika mukomana mwana wamaiguru uyu Bhutitagwi regerai ndotaura namazita. There is no need kuti ndingavanza mazita mani handivanzi mazita. Bhutitagwi vakanga vaenda kunorara and then vaibika kumabhodho uku mazvidzira nemazita mega mukadzi wamukoma Tabonga muri kuona ndobva vaita sendobva vati bamunini sadza iro muri kuona ka vanyatsoti bamunini sadza vakatora sadza vakadya mati vatora sadza kudya bamunini vaiva mwana ndobva atanga kurutsa mwana akatanga kurutsa from there mwana atanga kurutsa kudero ndopa akatanga kufamba chienda kupi kumba kwavo asi angatorutsa panzi imha dzina kana kubata pakarutsigwa nemwana I think imha dzokumushamudza kwai dzina kana kumbobvira dzakambobata Sisimeli. Izvi zvinyaya iri kungotsikwa zvonzirwe nhesimeli mira ndimbobvunda ndirimo mugrupu ndachiona hangu pane maaudio manje handina kutransfer maaudios manje plus hatingadedi kuti pabude mavoice evanhu pasocial media handika because pane rimwe voice note remunhu ari kumusha kwenyu kokoko ririmo randanyatsokuteerera voice note iroro rataura zvinhu zvakanaka stereki voice iroro rati handitika because mwana uyu akabva anochengetwa guys mwana afa yesi chebianka mwana afa zvisina tsarukano guys atiwadza ndoda kutaka kubvunza mubvunzo maire kuti bamunini sadza iro vakanga vachiziva here zviri musadza kana kuti vakatongoti idyai sadza nokuti munhu akazodya asiri yebudzi waruka. Sisimeli, can I tell you something? Inini sokuona kwangu because kumusha handiko makateerera ndatoroona makore ndatotizo kumusha ikoko kumusha kwedu kunoera kunoshamisa Sisimeli. I don't want to tell lies. Sekuona kwangu inini muri kuona musadza wamwe yaitori plan yokuda kupa mwana wamai akanga afa uyu Bhudhi ava muri kuona ka ndobva vapa munhu ari wrong sadzi. I think akanga akagara nomunhu uyu vakafunga kuti chi mira ipapo titifambe sekai mira ipapo tiyazonesana kana vako kagara vari 2 ava vekuti bamunini sadza iro kana vaida kupa uyu munhu ari wrong
vaona vakagara vari 2 ava vaigona kudya vari 2 ka vaigona kufa vese. Ndinoda kuti tingonyatsa kufamba nenyaya sezvachiti patinoichiriridza handika tinge tine maangles ese. Kana ava vakati vamini sadza iro kana vakapa munhu ari wrong handika kureva kuti vakati sadza iro vanogona kuva vakapa munhu ari wrong nemistake because asiri yakamwa kudya sadza aifanwa kudya sadza iro akatosimuka handiona plus zidei kana vakanga vachimupa vachiziva kuti vanga vagere vese vanhu vaigona kudya sadza vagere vese vaigona kudya vese. Saka toti akati vamini sadza iro kai handizivi hangu zvoda kuzongoongororwa asi ndoona sekuti apa akatotaura sadza iro ka angona sadza rasara but handifungi taitoziva kuti mune zvirimo musadza. Zvinorwadza nokuti aizoti sadza iro remember kuti poison iyi yanga isiri yake handi ndizvo unless yanga iri yake saka ivo ipipisi yavo vakuti paongorore futi ipapo poison yanga iri alright paongorore poison yanga iri yani inogona kuva yanga iri yake kana yanga iri yake pakati pamini sadza iro vanofanwa kuongororwa because vanogona kuva vakatomupa vachiziva kuti poison yanga iri yake but kana yanga isiri yake vanofanwa kuti vamupe sadza rine poison yomwe munhu. Alright, Sisimeli, ndoda kubvunza chimwe chinhu because mukadzi uyu agariswa madara namadara handitika ari kubvunzwa nyaya hasi kana kumbopindura Sisimeli pane paari kutadza kana kupindura mukadzi wabhudhi uyu maiguru ava. Alright, ivo vakanga vari kumapoto so why vasingatauri chokwadi? That's my question. Right. And vari kubvunziwa ngatitange pakuwirirana chinhu 1 ngatitange pakuwirirana chinhu 1 ndozati veukama vavo venyu vari panapa veukama sorry henyu ini ndiri neutral party ende ndinonyatsa kuongorora nyaya idzi tisati tatanga kumhanya kuti mangwana tisashandise maemotions anditi so veukama ngatiwirirane chinhu 1 tinogona kuve kuti kana imi muchiziva history yemunhu akafa sadza handika pamwe sadza rakatopiwa the right person ndiye munhu aifanwa kufa iyeye because imi muri kufungira taida kupiwa mwana wamai ava kwakufungira kwenyu munhu akatopiwa sadza ndiye munhu aitoda kutopiwa sadza iroro vakatomupa sadza vachiziva munhu vari kupa sadza uyu ndiye wavaida kuti afe hapana kuti vaizomboita vachida kuuraya vaiti mistake yekuti vaona kuti uyu waroda kupa asungaenda vopa munhu ari wrong vaitoda kupa iyeye akafa iyeye job iyeye ndiyo zvaida kuitika saka ngatingoti vakapa job poison hatizivi zvokuti vaida kupa mwana wamai iyo yaspeculation yekuti vaida kupa mwana wamai guru nokuti munhu vakatopa ndiye wavakatopa ndiye wavaida kupa kana muchiti mune history yamunoziva kumasuro yekuti vane zvinhu zvakaipa zvavanobata akapakura ndiani obviously ndivo kavakanga vari kumapoto saka ati muri kuona zita rakapiwa munhu chaichaiye ndiye munhu aitodiwa iyeye job yeye because number one again ndo vakanga can I tell you something Simelika zvinoitika like mufamily medu handitika tine kakupatsanura kaya kokuti ava vana vomakati ava vanawo makati ivavo kana kuri kokutoti paitika kana anything kana mutambo wakaita semfamily yoyoka hapana munhu anombobika ndo vanozvibikira vega kana even pakafiwa hakuna mumwe munhu anobika ndo vanozvibikira vega hakubikwe nomwe munhu wokunze like okuzoti kwanzi kwanzi ndivana maiguru vekwana bamunini vamwe kana kuti ndivekwana vanobika ivo pachavo vega. Alright. Next question yangu nda kubvunza ndei after mwana uyu afa chii chakaitika? Obviously because takadzokera vanhu vakaenda panhamo handiti kumba kwa ikoko vachiti tiri kukumbira motikari kuti at least tiendese mwana kuchipatara. Vanhu vamwe vakati hadzina mapeturo, vamwe vakati chino nechino muri kuonaka Sisimeli. Sisimeli ndiri kuperekwa ndimbotozombondoita sei mwana akazofa munzira akatoita zvekutozotofa munzira. After how long adya sadza iri? Haina kana yakaita zvokutonodambura Sisimeli. Yakanodambura poison yakaita kudambura mudumbu. Haana kana mbobvira mborarama mwana iye. Kana zvokumboti ambofema kana haina kana mbomupa chance. Saka baba vemwana afa uyu handika takutaura zvefamily manje pafiwa zvisina tsarukano apa. Pane mwana abva kumba kwavari right handi achiuya panhamo pamaiguru akasvaka adya sadza
handiti akatanga kurusa handika akaenda kuchipatara ana kusvika kapafira murundi handiti imumusha umu mune mwana pasina tsarukano chii chakaitika mumusha umu vanhu vakagara pasi here kuti vaonesana kuti mwana pasina tsarukano izvi nyaya ngaende kupolisi chii chakaitika yo ipapapo kwanzonokwanzikana even macid kwai anga aripo but yakangoshaya basi macid yakauya panamoka mavhidhiyo amuna kumaona here mirakola aina kuti une hasha kuuya kaita macid panhamo vanga yaripotwa here kana kuti vakangouya semunhu wemumaraini maybe mwana unoziva kuzongobata maoko vakanga fambira nyaya iyi because kana yakanga yakuzongobatawo maoko isina kuripotwa nyaya iyi havana chavanogona kuita vanga vauya kuzobata maoko vakanga vauya kuzoverifya kuzoinvestigata nyaya iyi yakanga yaripotiwa kudaro smell handitika and then vakanga vaya kuzoverifya nyaya kana even panhamo chaipo paitoimba kutonziwe makauraya maiguru makauraya hazvina mhosva paukama ndichakusenderai vhidhiyo iroro smell alright ndimudisendere vhidhiyo asi saka ngatiti yakaripotwa kesi handika kesi yaripotwa haina chakaitika mapurisa akabva ativigai hapana kana chakamboitika mapurisa akativigai here hapana kana akambonzi vigai vanhu vokumushando vakangomanya kungonoviga mwana mapurisa akasauya kuzonza kuti maviga sei nekuti pane kesi yepoiseni kapa hapana kana mupurisa akambouya saka hakuna doketi kana umwe saka hakuna doketi rakavhurwa hakuna doketi rakavhurwa saka mapurisa akauya asina kuviga nyaya yedhoketi nekuti hakuna dhoketi rakavhurwa nekwa kune dhoketi rakavhurwa handitika mapurisa aitokudzai kuti postmortem kana paine chishoro mwana uyu havigwi pasina paiswa ripote kuti pane mwana adya something pana pakafa haisavigwa aigona mochari vaigona kunotora kana masembus avanoda handika vokuti ichivigai but masembus oenda kubulawayo kana kuharare kupostmortem andiona saka nokuti mwana uyu akavigwa hapana postmortem handika iwewe uri kutaura hausi paground handika uri kuSouth Africa handiti zvatovepo right now vanhu vari paground nepanga pana paground agona kuti panyaya zvisere nyaya iyi haina kumboenda mapurisa because haivigwa mwana uyu fast like that andiona right now nyaya yatovepo handika yatove nyaya yekutoti inenge kutoti anotoexhumiwa mwana uyu ocherwa oburitswa handika oendeswa postmortem handika zvakutoda kuti patange panoripotwa kesi zvatiri kuti tivhuone kuti nokuti nhamba dzamandipa dakuti ndipei nhamba dzasabhuku handiti sabhuku ndova nenyaya dzauya sabhuku ndova nenyaya handiti ndova nedzima yokupa munhu sadza handiti ndiwa nenyaya yokupa munhu havasiri vane mudzimai wokupa munhu sadza simeni ndova ne because sabhuku havasi pawhatsapp havasi pawhatsapp sabhuku even baba vemwana havasi pawhatsapp because ndachida kuzonya sabhuku ndoda kuti ndidzonye sabhuku kuti sabhuku ndivabvunza kuti saka nyaya yakafanana neiyi imimi semukuru sasadunhu handika what did you do about nyaya iyi vakaenda here kupolisi but ndikuona kuti havasi pawhatsapp for me the juice just a small juice saka havasi pawhatsapp sabhuku apa WhatsApp avapo vari pa maybe zvimafoni zvimambudzi ndaona kuti pawhatsapp even baba vemwana ndanhamba dzamandipa havasi pawhatsapp futi because right now short yedu is to ask baba vemwana manje munoona chokuitika pachii guys uroyi hwemufamily and imimi chaukaisakonaka veukama vanhu veukama vekwachengeta vekwachivi vari panapa vanobva kusai kumaraini vekwachengeta teganai mese vari pasocial media so that message ana baba vati kana vanoroya isvike andimaona isvike message iyi nokuti mina ndiyetokuudzai mai hope makateerera if you don't take action kumusha kwenyu kunobatwa ndandichiverenga mamessage emugroup if you don't do anything muchapera panaisa audio akati tikaramba takanyarara tichatemana isusu vana madhara yaenda osi yakakanganisira isusu vana tiri vanhu vamwe chete handi pakaita mudhara akomenda akaisabhositota ari kuzimbabwe akati muri wrong ipapo wai muri kuti madhara tara kuenda imi muvadiki muchafa mese mukasiya madhara gadzirisai but musaita pfungwa dzekuti madhara ndo ataka kuenda because imi ndii muchataurayiwa mukasiya madhara
because ndiwo anobata-bata. Saka ini kana pakunyarara madhara vana vachona hatika ndisiya madhara achienderera imi muri paukama. Pane mwana wabamini, pane mwana wabamukuru, pane mwana wambuya, pane mwana wasekuru, muri ukama, muri vanhu vamwe chete. Mbosha zhinji dziri kuita kuti vana iko zvinezvi vatemane pachavo. Inyaya dzakaparwa nevabereki vakaenda zvimadhara izvozvizvi zvinosiya zvapara muramosi ingozi. Whoever akapa mwana uyu sadza iri rakaripi poison handimaona ingozi yatovepo, ende ngozi it will affect you mese because you are allowing it. Misha yese yakadaro. Let's break the cases, guys. Kwakanzi nebhaibheri ticharova zvivi vana nezvivi zvamadzibaba vavo, but we can break this case. Vabereki kune munhu aisira mwana poison, mwana wamufamily, mwana wabamini, mwana afa anditika, and then you keep quiet. Pane ari kufona asingazoti munhu wenyu here kana kuti asi mumwe wenyu. Mune munhu ari kuuk? Anonzani? Hapana zita. Let me talk to you. All right. Hello. Yes, my sister, how are you? I'm alright. You see, I must call you on WhatsApp. Okay. Oh, I'm still okay. Sorry, I'm still doing another story. Can I call you after this? Okay, sure. Yeah, that's the guys. Ava ndive kune imwe nyika wave kuZambia vane nyaya yavo yavanoda kuti iitwe pano. Vane nyaya yavo dzekuZambia kuti vanoda kuti dzibatwe pano. Ndanoda kukangamwa nezvake. Vatogona ndifonera. Right. Saka vategei nokuti nyaya idzi dziri kutonetsa. Apa imimi vana munoda kuti mubatane mese. Handikabatane pamwe chete mubreak case. Munhu ngaacherwe. Munhu ngaacherwe. Mapurisa epachivi handisiti chivi ipande papi pacho chaipo chako pachivi chivi teno nekupi muri kuona pakanzi Chikore primary school paya sisimeli tichibva kumasvingo tadarika pasese pakanzi Chikore primary school. Ona tikabva kumasvingo tika pane patinotienda paimira tiri mumasvingo road tinoenda kubet bridge yati pane mashopping center pachivi tenofu chibvi tenofu. Okay, pachipi tenofu tinodarika. Alright. Kuita pakanzi pasese munopaziya. Ndapaona. Pamberi pachona pakanzi Chikore primary school. Ndipapo panonzi pamadzore. Kwamadzore ndapaona. Asi kune police station papurisa ari papi paya. Pachivi chaiko. Munoenda kuchivi chaiko kuchipi. Saka pakuda unoripotwa ndo first step. Manje ndata sei na sabhuku. Ndo vantu kuda kuti tato isabhuku yes to go and report this issue. Kuti mwana aningiri akwanise kuti exhumiwe. Avhurwe achekwe nekuti muroyi kana makamuchengeta muchapera mose ndo chokwadi. Izvozvi Exactly. Hamusisiri old school imimi munoramba muchimbodzi itai zve-old school. Even isusu wandi kutoramba zve-old school izvozvo. Saka kwakutobatsira kuti timuse musoro. Handisi kuziva manje kuti pachivi how do we report? Kutoenda kosimeli. Ndiani ari paground anogona kuenda? Regerai ndigonzwa kuna umwe wana bhudhi kuseri kuti tingaita sei. It's either nokuti mwana chatika we could report this issue kutown anyway kutown kana kwarari kana kupi most of the reporter anyway handiti but pane kwenda kuzotraveliwa kwenda kure baya tikometsana kumusha kuziva ndi mari kwenda kana kwarari zvemari hazvina basa simeli zvekunzi mari izike isu pachedu tinotozvionera because tinoda kuti basa rifambe zvemari tinosunganidza pachedu. Ngatiite so nditsvagire munhu ari paground chinditsvagirai munhu ari paground wechidiki ari paground watinodzila naye then toenda tese kupolice station naye ise tiri pamafoni handitika then topressa tiri kuno just kungovaudza kuti nyaya tinayo kusocial media and stuff like that zvinoita mapurisa anti muri kuzvinzwa tinokumbira kuti muite basa renyu. We know kuti makawandisa pano basa renyu. Pane nyaya iri kunetsa kwachivuku, pane mwana akafa zvinotsarikana handitika tiri kungobuda kuti nyaya iinvestigata because imimi munotozviza kuti madhara akare nyaya dzakadai dzinorova ndopano zetiwa mwana nababa munini mufamily kana nababa konzi ihama ngatitaurirane pachedu aripo nababa vake zvotsikwa isusu we are saying no to all that. Handiti izvi nyaya iyi inofanira kuti investigatwe. Mwana uyu anocherwa panonyorwa matsamba panototiwa matsamba anoitwa anoenda kunana district offices kupi pane process itori process inoitwa ndosani tiri panda munhu ari paground iprocess inotoitwa kana mapiwa go ahead kunzi ngaacherwa zvechokwadi obva achera pai zvakarutsira zviri kupi
Ndozvandiri kuzama kubvunza kumusha havasi kupindura. Saka regerai Because kugoona kana kuti pane tingabatana nani. paakarutsira chisina kuwachwa vanokwanisa kushandisa marutsiwayo. Kana even pavhu, I think vakachera pavhu paakarutsira Smelly. Kana pasina kunaya. Yeah. The only shot yatinayo kana paine hembe yakarutsira isina kuwachwa sample yehembe iyo marutsiwayo anoshandiswa. Zvambotaurwa nasisi vangu vamwe vari kuUK zviya mazvinzwa kuti kana pane hembe yakaita sei. Handina kuzvinzwa hangu, but kana paripo paakarutsa pane makarutsa marutsiwayo can be used kusampler. Yeah. Saka ndona kuti iwoka andika aino kuti une shungu nehasha imboita kudzikisa hasha so neshungu andika nyaya iyi inyatsokufambiwa pore pore handiti pore pore. Chekutanga mugrupu chiti tsvagiraiwo munhu ari paground because ndaona kuti majority yenyu muri kudiaspora andika nyaya iyi mukuita kuudzwa nevanhu vari kumusha. Saka munhu ari pamusha toda one brave chete ghetto youth ari straight akangozvimirira asingagoni kuzodya sadza charaanochapiwa naanyone because vachaattempta kumuuraya kuti anyarare. Anomaona iyeye ndiye unoshanda naye isusu kana chida police station tofamba naye kuenda police achisvikotifonera police station koko totaura nemapolisa andika titoudza kuti nyaya yatinayo tiri kumedia and we are going to be observing kuti nyaya yacho iri kufamba sei kusocial media nyaya yaveko. Hakuna police station hakuna police station buda pasocial media chinzi iri competent because zvinodzikisa basa hakuna. Exactly. Saka ndo first step because right now tikada kuti pesa information yenyu muri ku diaspora anoita zvese ndiani apana toda munhu ari paground. Saka ndaiti sabhuku ndodaida kupresidini kuti vakataura sabhuku tikavaudza kuti isinatisivei koko asi nyaya taanayo handika toda action izvozvo vakachenda kunoripota but namba yavo haisi pawhatsapp. Zvezvo toda kuti titotsvaka munhu anditori kumba ndichaona vanhu vari kumba ikoko vangakwanisa kuti vatibatsire. Yes. Unless tiri kutora shot yekuti we look for any police officer from somewhere kwakumukwidza isusu bhazi kuenda kwenyu ikoko but still police inoda kuvhurwa police case. Exactly. Hazvinetsi kuti titsvage mupurisa wekuti kwira mariyo uita ripota ikesi kaitenda angoripota still tokumbira toenda kunoinvestigata hesi keijida kurova oenda but tinoda police case first kuti paite reference. Muri right papo Smith. Panoda police case because hatikwanisi kuita zvinhu zvisina kuripotwa tinotendeka kuti zita tambosha tisu saka toda kuti nyaya iyi ifambe zvakanaka. Nyaya zvakaitika rini zvinhu izvi zvatori almost up ne 2 weeks zvaitika. Saka mwana akatozovigwa pamwe chete namaiguru maiguru akazovigwa sanhasi mwana achishayawo sanhasi and then mwana achizovigwa after 2 days. Ashura madundu chaiko chaiko. Saka kufamily kwenyu kunzwa nevaruwa izvo kutodaro handiti pakaipa hamuna kunzwa kana mwana watete vangu paya pachiita kuchinga. muri kupedzana pachenyu ipapo zvakaoma. Saka imi muroyi mutidza kunyatsa kuti munyatsomudze mutya moziva kuti chisimelika pane time yekuti vanhu unombovabudirawo chokwadi soka. Ini ndakapedzisira ndazotiza kumusha because of some other things ndakazoatakirwa mai vangu zvokuti zvizotiza namai vangu zvokutoti nanhasi hatinambozodzokerapo pakaoma zvinoera. Aiwa zviri kuitika uko nagove wakati kwezi munhu ane 2 weeks afa mwana uyu chete hadzina kugove hembe dzake dziriko obvious. angasina mukadzi here mwana uyu anga chiri mwana mudokosa. Mwana mudokosa. Yes brother. uyu anda kucherwa uyu guys anda kucherwa munhu saka nditsvagire munhu kugrupu ndiriko nditsvagire munhu handitika then totanga kutaura nyaya yachona kana tazonyatsa kuitaka kuifambira kumapurisa tinenge chizopa vanhu update kunoko because techida kutofamba naye iri pamedia ipapa saka masocialites Louisa ariko here guys toda kutoti Louisa kuti aite sokukura kure chaizvo ariko here Louisa guys ndoda kuti ufambe nenyaya kusite kwako kokoko kuti ariko here Louisa Pamela Tamira tichakupa nyaya iyi yakanyorwa
handitika kuti uposte because takuda kuti ite mutsindo mwana uyu ngaafunkunurwe but tinoda police report. We need a police report. So masocialite keri igamei nyaya iyi tikuda kuti ite so that we push mapurisa afambe ivhurwe nyaya iyi itovhurwa but iwe apa unoripota handika kuti ize tikudhilane tikuitira noise nyaya yakaripotwa kudhara. Sisimeli ndanga ndichikumbira kukubvunzai kuti mangwana munokwanisa kupinda life nguva yemangwana and then tikwanise kudzoka nenyaya because ndoda kuyana nabhudhi vangu nevamwe vasipo because I'm just alone. No problem. Masikati ndinenge ndiripo tinoita kana ndikatadza ndinokupa Pamela wacho iye sorry Louisa wacho naye ochimaya but ndinenge ndiripo inicho ndikabata pane ndabata Louisa yeye anenge aripo anenge achienda anofamba naye koko ini vane ndiripo ndoigama kuno tichaita noise kusvikira mapurisa aita the right thing. Yeah, because ndoda mbobuda baba vabva kubasa izvezvi saka ndasara ndine stress kana madzoka unondibata. All right, Sisimeli, thank you. Sharp. Thanks. Ndivati pane uya kuti anzi ndipei nhamba nditaure nemi ari kupinda yende pikomenti yayo Innocent mufiri iwe Innocent mufiri hausi hama yangu wobva kwamufiri iwe haneno hausi hama yangu iyeyo right. Saka ndonyaya iripo guys regai atipe nhingikiri vabereki mwana variko nhamba dzavo ndinadzo but adzisi paWhatsApp futi vane vanotofanirwa madirect calls hanimona saka ndina app ya nhasi ndofanira kutoidownload app iyoyo yemacalls nhasi ndofanira kutoidownload app iyoyo yemacalls ndotofanira kuidownload app yemacalls hanzi lobels yedu yaenda aiwa lobels pano unozipedza here iwe pana maperi lobels pano wakambona pachipera lobels right. Saka chiregai timirire avapere ava vadzoke handika tigochitangana nayo zvondodzibatanidza here guys nyaya idzi nekuti ndine dzimwe 2 more dzandoda kuadresa 3 ndine 3 nyaya dzandoda kuadresa but hadzisi kuenderana manje saka ndoita sei guys should I continue kana tokata todzoka ndoita sei tine muzambian mirai titore muzambian ndodii guys ndodii tine 4 nyaya mufona close to 25 minutes kupota uya kutsvaga chakaaaaisa poti paso undinyorere kuseri kuti ndodownloada inonzi chii undinyorere kuseri kuti ndodownloada inonzi kudini undinyorere kuti ndodownloada inonzi kudini hanzi continue drop and come back guys tingabatanidza nyaya dzana ndoita confusion. Saka ndakukata guys tiri panhandika I'm just cutting ndobva ndadzoka